Indeed, in the studio we have with us Tocky Vibes, and ndinekusurukirwa kukuru Tocky. I follow him on social media, and I think takaona message wakaisa uchiratidza kuti kubatikana nezvaitika. Tinotine matambudziko zvakaoma zvinorwadza chaizvo kurasikirwa nababa, nokuti iko zvinototasa kunani manje. Tinobvunzana zvazvakaita sekwandiri nini ndibaba chaivo, zvandinetsa zvadii ndodii pakadai siko baba aiwa mwana unodai koiko zvinomaya ndobvunzana. Saka zvinhu zvakaoma zvikuru, asi music yavo ichararama narini ende inorarama. Mashoko avakatisira anorarama zuva nezuva, haazofi. Music samanyanga mzimbo mugona sei pafana vari kukoma zuva vari kukura vo mungati uyu ndinogona kuteerera uyu ndiani? Tocky Vibes. As an artist unonzwa sei vachikwanisa kutaura paruzhinji kuti mukanditi ndisarudzewa ndinofarira ndinosarudza Tocky Vibes? Zvinongosimbisa moyo wangu pakuita kwandinchita ndikamborangarira nguva yandaivashanyira ndichinombotaura navo. Dzimwe nguva ndine zvinonetsa ndogona kusazvitaura, asi kungotaura navo nyaya tingotaurawo ndaitonzwa kuti ndapora. Ndichibva ipapo kazhinji ndaibva ndatoti baba ini ndatoinspaiwa, ndakuda kutoenda kustudio. Nditati nana baba wakadaro vari 5. I think Zimbabwe would be a better place. Ane munoona. Yeah. Asi kuti vanenge vari 1 zvokuti unoziva kuti chero uri kublawayo chero uri kupo unongoziva kuti mana ndikakwanisa kumbonoona mudharaka. Kungovaona chete, dzimwe nguva usina kunombotaura ndikunetswa nezvakati. Kungotaura kwamunoita yes uri boy ri mwana chichi, munhu aigara achifara. Gitare iro ndo vakarisarudza, tora gitare iri mushopu, tora ichi idai. Saka unongochingo zvinhu zvokuti izvo zvawakatarisa gitare iroro uchinzwa kuti baba hapasina ameno. Asi dzimwe nguva pamwe vanenge vakutoziva kuti ndakusiyira mwana nhaka, ndakudai unoona. Ndoda kungotenda zvangu nenguva yandakawana nababa. Handina kumbofungidzira kuti nezvandiriwo izvi ndingakwanisa kuonekwa nemunhu mukuru akadaro, because vakatariswa neworld yese tarasikirwa zvikuru zvakaoma. Tinoziva kuti nguva yakaoma, as I remember ndati kuna Patisani we need him because we understand what you're going through. Tinoti shingiswa in this moment, and tichange tichibatana newe pakuchema. Thank you so much for coming through. You're watching Loud 5. Hello there, this is Dr. Oliver Mtukudzi, and you're listening to KVG and Patisani. Yeah.